so ngabo kitchen vakadzoka vakabata inonzi vakabata mari bunch yema50 US ndobva vatonditi handiti ndina kurezainisa basa mari yako yaitono kuti uchagara mamanzi mangani usingaite basa wakambozorora saka unenge uchiita sei uchishandisa mari inge iri 1.5 ma50 US wayo ndobva ndatofugama ndakutochema ndikati maita basa Prophet ndikati no anchada kuti ucheme from today ndinda baba vako any problem inenge yakunetsa inini I'll be there ndobva ndatoti alright Prophet ndobva vanditi come here vakutonditi usacheme chichiva chikucha because ivo vakagara pacouch ndobva ndainanga ndasikopfugama pavanga vari ndobva vanditi zvoni no yogare pamakumbo ndobva ndatorohwa neani ndobva ndati you are my father ndobva nditi no I just want you to sit here ndobva ndainanga ndanogara ndobva toona kuti mind yangu haisitokumbori ipapo vakabva vasunga mwaenda nepassage so pavakaenda nepassage paipai vakabva vaenda kwavakaenda ndinokuti vaenda kupi vandazongonzwa vakundidedza after some minutes vainditi seya yakunu pandaenda pandakanosvika mamuri mubedroom because mune mabedrooms ariko about 3 1 2 then your 3 ndo central ndobva vatonditi manatongosvika pandotosvika nowakatarisana neroom yaya vanatosvika vasina kutombopfeka vari naked vakatomira vakatozvibatwa dai ndobva vanditi come here vanamira padoor vanditi come here ndikati no Prophet you are my father zvikanzoni yes I told you what you think cannot happen in this world can happen but I respect you vaenda pabed ndobva vanditi come here ndikati Prophet I can't ndobva vanditi zvoni so how do you want me to go like just like this mboditsa pachina like vachibudisa like his manhood vachinditi rwanene ndakadaisowo ndobva ndatomubva ndaenda pabed paipai ndakatopfeka ndanavatopfeka tight yai ndobva Prophet 5 vakazorara nini but pfungwa dzangu dzanga dzisitombori papo because ndada kutongozviita for fear but vasatatorara nini I even asked him kuti alright if you just want to do this why can't you even use protection for me ndobva vabva vatoramba vakati no I don't use that I don't want ngati what about my life ndobva vatonditi unotyei ini chirwere chinogumira mumaoko mangu achindi affect ndobva vatorara neni varara neni paipai ndipakabva vanditi zvoni chienda ngotopedza vachiti in different worlds iwe nezvako zvanga uchifunga inini nezvangu zvandanga ndichifunga I just want you to protect my name nekuti undide dotoramba uchindida uwedzere ngrini your love ndobva vanzoni don't tell anyone chienda kumba manena so vandakasvika kumba because ndakabva ndatongobuda evo handiti unokwirira makombo waburukira vandavasiyeyo vachiti mari yaugadzarwa uzonditora here handisi so pandakabva ndabuda ndaenda kudaro ndakabva nditosvika kumba masista yangu ndatosvikamubudisa 500 but ndabatswa naProphet anoti nonotenga TV yayo wakanga watengesa vanipa 500 I didn't tell her the truth but nditi saka vanhu vanovanyepera